kuchingamidzai pano pachirongwa papaivapo kare audiobox patiri kupfuurira mberi nebhuku redu Rurimi Inyoka chitsauko 4. Paakasvika kumba Vhaidha akawana vamwene vake vari pakati pokufara nokuseka naJane. Iye Jane akanga ari muchipatapata chebasa, akanga anzazokanga nzungu chete, asi akazodzisukuta ndokudzipepeta, ndokubva ava kugadzirira kudzikuya. Vhaidha akati, chirega ndikubatsirewo ndikuye dovi. Jane akati, kwete, rega ndikuye ndega, nokuti ndini ndadzigadzira. Ivo vamwene vakabva vatiwo, rega zvako akuye iye Jane. Vhaidha akagara zvake pasi, hapana akataurawo naye. Ipapo akatozviona somunhu akanga achikanganisa vaviri vakanga vachifara zvavo. Akasimuka nechisono chake, achibva aenda kumba kwavaigara kundosona hembe yaSimon. Kana dai vamwene vake vaifara naJane kudaro, zvakanga zvisingabviri kuti vape mbatya dzaSimon kuna Jane kuti asone. Iyi yakava pfungwa yakaita sokumunyaradza. Kana dai vaiita zvipi nezvipi mumba mavo, asi zvose zvaSimon naiye Simon pachake zvakanga zviri zvaVhaidha. Panguva iyoyo Simon akanga asipo. Akanga ambofamba-famba neshamwari yake Timothy yaifamba nayo nguva yose mazuva ainge ari kumusha. Vhaidha akasurikirwa zvikuru, akatanga kufunga amai vake. Akafunga nezvokukura kwose kwaakaita kumusha kwake. Akava nechido chikuru chokuti adzokere kumusha kwake, kurudo rwababa naamai vake. Akaona sokunga akanga asisadikanwi mumusha nemhuri yavati gere. Vhaidha akatanga kuchema. Akachema kwenguva refu kwazvo, achienzanisa upenyu hwake hwokumusha kwake noupenyu hwake ega naSimon kuHarare, neupenyu hwake mumusha mavati gere. Akaona paine mutsauko wakakura. Akafunga kuti kana kuri iko kunonzi kuroorwa, ngakusare zvako. Ipapa misodzi yake yakabva yatonyanya kuyerera. Musuwo wakazuruka, Simon achibva apinda. Paakaona Vhaidha achichema, Simon akarohwa nehana. Akamboramba amire, akatarisa. Gare akapfiga musuwo, ndokufamba achienda pachigaro pakanga paina Vhaidha. Akasvikoti, ko, zvaita sei? Vhaidha akatanga kuchema zvine simba. Haana kupindura mubvunzo waSimon. Simon akabvunza zvakare, zvaita sei? Haana kupindurwa. Akanyarara achimirira kuti shungu dzaVhaidha dzipere, apedze kuchema kuti agozomutaurira zvakanaka chakanga chaitika. Kumanikidza munhu kutaura iye achiine shungu hazvibatsiri kwete. Vhaidha akachema kwenguva refu, iye Simon akanyarara zvake. Mushure menguva yakareba Simon akazobvunza zvekare, Vhaidha, chinditauriraka, zvaita seiko? Uri kuchemerei? Watukwa nani? Vhaidha akati, Simon, ndava kuda kuenda kumusha kwangu. Kumusha kwako? Ndizvo zvauri kuchemera chete? Hongu, ndava kuda kuenda kumusha kuna amai vangu. Ko, kana uchida kuenda kundoona amai, unodi kungokumbira chete usingachemi. Kana ndaenda handisi kudzoka Simon, ndiri kuenda chese. Kuenda chese? Izvi zvakavhundutsa Simon. Uri kurevei kana uchidaro? Hauchandida here Vhaidha? Ndinokuda chaizvo Simon.
chete iwe unoswera zvako uchifara nokutamba neshamwari dzako, saka haumboziva zvinosara zvichiitika pamusha pano. Ko, zviri kuitika pamusha pano? Handizi kudiwa pano Simon, dai wainge uchinyatsocherechedza, ungadai wakazviona kare kare. Ini ndakazviona, nevamwe vakazvionawo, saka ndava kuenda zvangu. Hapana kwauri kuenda Vaida, uri kugara pano neni. Ndiani anoti hausi kudiwa pano? Hauone here Simon kufara kunoita amai naJane? Iye zvino vari mumba umo, inzwa kuseka kwavari kuita. Jane ari kukuya dovi. Ndivo vamukumbira kuti auye kuzovakangira nzungu nokukuya dovi. Ini ndiripo Simon, ndati rega ndikuye dovi, vese vakaramba. Havatauri neni, havaseki neni. Ndinogara sei navamwene vangu vachifarira munhu wekunze ini ndiripo? Handisati ndava nemba yangu ndega, ndichiri mumba mavo. Zvino ndinogara sei mumba mavo ivo vachidaro? Zvakanaka Vaida, ndava kuda kuti tichipiwa imba yedu tega. Pane imba iyi yakavakirwa vaenzi panguva yatakachata. Tinopiwa imba iyoyo mangwana. Nhaika, ndichataura nababa Mauro ano. Rega ndinovaona iye zvino. Simon! Chimbogara pasi. Ndinoda kumbotaura newe usati waenda kundotaura nezvemba yedu pano. Simon akagara pasi, achibva amirira kuti Vaida ataure. Mwoyo wake wakanga wazara nekusuwa. Zvakamugumbura kwazvo kuona Vaida achichema kudai. Vaida akatanga kutaura. Uchiri kundida here Simon? Au? Ko, zvaita seko Vaida? Hongu ndichiri kukuda kwazvo. Zvakatonyanyisa. Ko, seuchindibvunza mubvunzo wakadaro, zvamboita seko? Vaida akamutarisa kumeso, achinyatsocherechedza nokuongorora maziso nechiso chake chose, kuti aone kana Simon akanga ari kunyepa. Akaona kuti chokwadi mibvunzo yake iyi yakanga yavhiringidza pfungwa dzaSimon, sokuti akashaya kuziva kuti iri kubvunzirwei. Uchiri kundida sepakutanga here Simon? Taura idi rako. Kutodarika pakutanga Vaida, ko zvamboita sei? Ndinokumbira ruregerero rwako Simon. Vaida akatanga kuchema zvekare. Ruregerero rweiko Vaida? Waitei chaungakumbire ruregerero kwandiri? Waita seiko nhasi? Ndiri kutadza kukupa mwana Simon. Simon akatanga kuseka. Akaramba achiseka zvekuti kana iye Vaida akazosimudza musoro, kumeso kwake kuine misodzi kudaro, achibva anyemwerera. Asi kunyemwerera kwake kwakapera achibva atanga kutaura zvekare nezwi raidedera nokusuwa. Simon, patakachata, ndakatsidza kuti ndive mukadzi akanaka kwauri. Ndikuitire zvose zvaungade. Ndichikupa vana vanoyevedza. Tichizovarera tose zvakanaka murudo nomurufaro. Zvino ndiri kutadza Simon. Handizivi kuti chii. Ko, ndakaitei kuti Mwari andirange kudai? Chii Simon, chii? Hapana, chinzwa Vaida, chimboteerera. Handina mhosva nevana ini Usandinyepere Simon, hakuna munhu asina mhosva nevana. Uri kuda vana, ndinozviziva. Hongu Vaida, ndinoda vana, sokuda kunongoitawo munhu wese. Asi kana tisati tava navo, hazvina mhosva, vachauya zvavo. Rinhiko Simon, rini? Vachauya Vaida, vachauya chete, ndinozviziva. Ko, zvikaramba chese Simon,
Tinoita sei? Hazvina mhosva, tinogara chete, chero tiri tese tichidanana Vaida. Asi moyo wangu unonditaurira kuti tichavawana zvedu, tinofanira kumirira chete. Ndinoziva vanhu vazhinji vakagara makore 2 kana 3 kana 6 chaiwo vasina vana, asi vakazovawana. Hana yangu iri kundiudza kuti tichavawana. Saka wakatombozvifunga kaSimon? Hongu, asi hazvinditambudzi nokundichemedza sezvauri kuita iwe. Ngatimirire Vaida, tichidanana chete. Ndizvo zvataurwawo naMai Mashumba. Mai Mashumba? Wambotaura nazvo naMai Mashumba? Hongu, vataura kudaro pandaenda kundotora chisono changu ndichida kusona hembe yako iyi. Vaida, uchenjere zvinotaurwa naMai Mashumba naMai Zipfende. Madzimai iwayo handiadi ini. Unoziva here zvaitika izvo zvazoita kuti ndicheme kudai? Kwete, zvaitika. Ndinoda kutora nguva ino to appreciate our members, masubscribers edu, nemi vateereri. Ndoda kuzivisa vagari vemuAmerica kuti kana muine hama neshamwari dzava kuda kudzokera kuZimbabwe, hungave urwere, kungave kukura kana kushayiwa wavanofamba naye, get in touch nesu paemail yedu paivapo kare @gmail.com. Tinokusanganisai neshamwari dzakanaka dzinofamba nemi parwendo. Ndopedzisira ndichiadresa vanyori vemabhuku. Imi muri kuda kukura, muri kusimuka kana kuti mutori established already. Get in touch, pane zvatiri kutarisira kuzoshanda nevashoma venyu mazuva ari kutevera. Thank you. Pandaenda kundotora chisono ichi kwaMai Mashumba, ndasangana naJane munzira. Unoziva kuti ati kudii? Ati, manheru imai vahesvu, ndanga ndakanganwa kuti hamuna mwana. Ruregerero chokwadi. Achibva andipfuura, achiyemedzeka nokudada kwazvo, achiuya kuzokanga nzungudza amai nekuvakuyira dovi. Chiso chaSimon chakabva chaita sechomunhu akanga achifungisisa. Vaida akaenderera mberi achiti, unofungei nazvo Simon? Unofunga kuti adaro somunhu asingazivi here, kana kuti anga achida zvake kundisvotesa? Anga achida kukusvotesa. Vaida, pane zvandiri kuda kukutaurira. Jane ndiye akambenga ari musikana wangu ndisati ndaona iwe. Ndakazviudzwa kare kare ndichangouya pano mushure memuchato wedu. Izvi zvakashamisa Simon. Wakazviudzwa nani? NaMai Zipfende naMai Mashumba. Madzimai iwayo anotaurisa. Uvachenjere Vaida. Ko iwe wakanga wadi kunditaurirawo Simon? Handina kumbozviona sezvaiva nebasa rose Vaida. Zvino wava kuona kuti zvava nebasa ka? Hongu, Jane akataura kudaro achida kukusvotesa, nokuti ndakamuramba ndichida iwe. Iye Jane anonzwanana kwazvo naMai Zipfende naMai Mashumba. Ihuya kwose madzimai iwayo. Saka ndati unofanira kuvachenjerera Vaida. Simon, amai vako vari kuda kuti undirambe ugorora Jane. Ibvapo ndiana kutaurira izvozvo. Zvinongooneka zvega Simon, kana Rema rakadi rinongozvionawo. Kana newe, dai wainge uchizvitarisa, ungadai wakazvionawo kare kare. Ndizvo zvandisingaiti izvozvo. Ndinofa newe Vaida. Kana uchida hako Simon, ndinoenda zvangu kumusha kwangu kuti urore Jane. Ndizvo zviri kudiwa naamai vako.
Rega kutaura zvisina basa kanivhaidha, asi iwe hauchandida hako. Ndinokuda kwazvo Simon, ndinodawo kufa newe, asi amai vako vari kuda vazukuru iye zvino. Kana vachida vazukuru, vanomirira ivo vandichaita newe. Kana vasingadi izvozvo, ngavagare vakadaro. Ko tikazoshaya? Hatishaye. Kana tashaya tinogara takadaro. Ivo vanozowana vazukuru vavanopiwa naGeorge, munin'ina wangu, kana azorora. Ndinokuda Simon. Neniwo ndinokuda Vaida. Paya pakabuda Vaida mumba mavamwene vake, achisiya Jane achikuya dovi, amai vaSimon vakabva vatswinyira Jane ziso vakati, amai vangu imi, zvinonzi ndinogara pano. Jane akati, muri kureva aniko? Izvo zvabuda munoka izvi, basa nderekungogeza nekuyemedzana nemurume. Zvino gonzi ndicho chiko. Vanodananaka zvavo, pane chakaipa here ipapo? Akadaro Jane, achida kunzwa kuti vanoenderera mberi vachitii. Jane aida zvekunyatsoziva kuti amai vake vakanga vamutaurira chokwadi here, kuti Vaida akanga asisadiwi, nokuti iye Jane ndiye akanga ava kudiwa namai vaSimon. Amai vaSimon vakati, tiona akapagara pano, ndingade kuti mwana wangu apedzerwe mari ari kushanda kuHarare nezimhanje zvaro risingabereki. Mazimbatya anotengerwa, haizi mari iri kungopararira pasina. Handiti mari iri kuenda ichichema iyoyo. Asi chokwadi muroora wenyu mbatya nadzo. Zuva nezuva anopfeka rimwe rokwe, achiregera raakanga ainaro nezuro. Anoiwanepi mari yokutenga mbatya dzose idzodzo? Kana ari mwana wenyu anomupa, kubva pamari ari kufa chokwadi. Muroora wenyu anopfeka zvechokwadi. Rega kuti muroora wangu kani. Jane akaseka. Ko zvino ndotiiko? Haazi muroora wenyu here? Haazi mukadzi wemwana wenyu Simon? Ndibvire, Simon acharoro zvake munhu kwaye. Iro risiri benzi remwana here iye Simon? Kusiya mukadzi kwaye, achinochachanura zimunhu risina nebasa rose. Ko mukadzi kwaye waakasiya ndiani? Akabvunza Jane, mwoyo uchingotakwairira kuti dai vangodura pachena. Isu takanga tichitofunga kuti acharora iwe. Ndipo paanoti mwoyo pindu, unza handichadi, ndawana wandinoda. Zvino ndezvipi zvaakaita? Akawana akawaanoda. Ko ini ndakanakawo here saVaida? Vaida mutsvuku anogeza. Ko kunaka kunodyiwa here? Ko hezvoka vanongova vose, munovarambanisa sei? Vacharambana chete. Hezvino ndiri pano. Vanotoparambana, iwe dzikama chete. Ndiwe uchaita mukadzi waSimoni. Ndiwe muroora wangu iwe. Kubva matonditi muroora nhai, ko uyo mumwe muroora chaiye morasa. Chaiye wekwani. Ndingati mhanje muroora ini. Zvino mungati, dovi renyu rapera kukuyiwa iri. Ko inga iye Simon auya wani, ndamuona achipinda mumba umo muna Vaida. Yeya, auya. Vakadaro nekazevezeve. Inga hongu nai, ndiri kumuona pamusuo. Tarisa kani, vapfigirana mumba. Ndirwo rudoka, vanodanana zvavo, kubva ndava kuenda zvangu amai vaSimon, ndozokuonai zvekare. Zvakanaka muroora, upote uchiuya kuzondibatsira basa, hauone kuti ndachembera. Zvakanakai, ndinouya. Jane akatobvuma kunzi muroora. Zvomumwe haana mhosva nazvo, anorwira zvake chete. Paakabuda panze, Jane akakanda ziso kumba kwaiva naSimon naVaida.
kashanje kakamubaya. Kana musikana adiwa naamai vomurume, anobva atopembedzwa. Anobva avhaira kunga atove nemurume iyeyo. Pfungwa dzaJane dzakamboti regai ndidaidze Simon ndimbokurukura naye. Ndokubva zvarambira parurimi. Akaenda nekumba kwaamai Mashumba. Ndokuvawana vachikurukura namai Zipfende avo vakanga vauya kuzogoka moto. Jane aida kundobvunza mai Mashumba kuti Vaida akanga achidei, asi haana kuzombomupa nguva yokubvunza mubvunzo iwoyo. Vakabva vamutanga newavo mubvunzo, nokuti mai Zipfende vakanga vatoipirwa nyaya kare namai Mashumba. Mai Zipfende vakati, asi Jane vasikana, ungabva wadaro munhu vedu we? Kuti iko? Akabvunza kunga anga asingazvizivi. Kubva wati kuna Vaida, manherui mai vaYesu, ndanga ndakanganwa kuti hamuna mwana. Ruregerero chokwadi. Wopfuura zvako chimudadira uchienda kumba kwavamwene vake. Mazvinzwa nani? Handiti Vaida apinda mumba muno achichema naye Jane. Achema chaizvo achinditaurira zvawamuitira. Jane akati, hamheno zvake anogoitei? Chii? Hapana chaanomboita. Simon ave wako uyu. Vakadaro mai Zipfende. Ko, zvino zvaanga achichema achikutaurirai, imi mati kudii nhai mai Mashumba? Ko, ndaigoti ini ndati ndinofunga Jane aita izvi asingadi chete. Jane haamboita zvakadaro nokuziva, nokuti munhu akanaka chaizvo, uye haana shura nemunhu. Iye Vaida akagoti kudii? Akabvunza Jane. Ndipo paarotomokawo tusina nebasa rese. Vakabva varidza chikwee. Mwana uya anotaura tunhu tusina nekumeso kwese. Ati kudii? Hunzi ndinoziva kuti Jane ane shanje neni, nekuti akarambwa naSimon, ndikaroorwa ini, saka ari kudaro. Ndinomubvunza akada kutamba neni, ndinosiya ndamurova. Zvino wava kuda kuita zvinhu zvenhema. Isu zvekugadzwa dare remakuhwa hatidi. Kana uchida kundobvunza zvamakuhwa, chibuda mumba mangu. Unoda kuti nduye ndorohwa navaMashumba pamusana pezvandakutaurira. Kana zviri izvo zvaunoita Jane, hapana zvandichazokutaurira zvandinenge ndanzwa. Zvawanzwa nhasi ndizvozvo, chienda zvako. Kubva handichambondobvunza, ndinonyarara zvangu. Ko, iwe wanga uchida kunobvunza zvinhu zvechokwadi sei Jane? Vakadaro mai Zipfende. Simon haumudi here? Ndichida dahuna zvaro rakasukwa nevamwe, ndashayei? Vana Jane kunyepa. Simon haumude iwe. Chimwe zvechikwee chikabva chanzi bvu. Ko, wanga wadaidzirweko namai vaSimon? Ripiwo zijembere rine muhau rakafumuka sebere. Pakaitwa chimwe zvechikwee, hunzi ndinoda kuti aroorwe naSimon. Vaida imhanje, haana basa, anopedza mari yemwana wangu. Iwe ukabva wafaraka, hiya Jane, iti ndafara, usanyepe. Marangana, tinozviziva isu vana mai Zipfende. Kuseka bvu. Asika, tisingaseki zvedu. Ipapo ndipo chaizvo. Roorwa naSimon iwe Jane. Munhu ndiye murume wako uyu. Haungatevedzeri vana Vaida vanosvikopindira pane zvakavakwa kare. Iwe tora chete munhu uyu. Nyaya ngaigundike. Chikwee chakanzi bvu. Ndiwo musekero wenzenza. Ndatenda nekuteerera kwenyu.